miamope avachasvika padzondipedza pawa ndiri ndodzura apa ndikuita 2 hours kurari so oda yanga ingazvisviki apa ende avachafara nafoni mutu apa varengisa ndakadipaka shotopeni dzamancha friday tiana saizi vabvemboso swipa zvidodha next week ndikoriwa ndimafabhiyani avo rine aya roriwa miamuope rizodzurerawo vasapota tiri rikoriwa ngamanda dorenga fabhiyani akambiamuope vone vakuita zvakutamba vone miamuope vakuitisa hani apa neatungoriri ndori fabhiyani vakunyangondipedza pawo iri ndivakwame apa nditore zvaone zvikuira gai namafoni vodzima miamuope